ndapauya uyu mubumbwa uyu Mnangagwa wekuzambia akatombodhipotwa riviri munyika yedu ichiri Rhodesia chindadzokere kumusha kwake kuzambia. Kuti Mnangagwa chisi chishona chibumbwa chinoreva kuti murume wangu awira pasi emasono. Iri rekunzi dambudzo ifojari rakange riri prophetic kuti zvinhu zvese zvaanobata zvine matambudziko zvakatukwa. Ini hasati ndakamupa zita rekuti dambudziko. Kuli NTV atibatike zvechopu. Makadi ndichataura ndichifamba naika semuna ari kufamba. Ndoda kuti munhu wese anzwisise pamusoro pechinhu chinonzi the independence of Zimbabwe ya1980. Handisi kuda kuishora but ndoda kutaura zvinhu zviri specific kuti vanhu vasvike pakunzwisisa kuti tsoro yenyika yeZimbabwe iri kufira papi, kuti zvinhu zviome maomero azvakaita. It is a very good thing to believe in the independence of Zimbabwe, rusununguko rwenyika. But ona utungamiriri hwenyika, kana munhu achinzi mutungamiriri wenyika anenge achinzi ndiye the head of state, kureva kuti president. From 1980 to 1987 pane 8 years. Tinoda kuti pane chimwe chinhu chinoda kupai mareference. Vanhu vese vakanga vachishuvira nyika yedu zvakanaka, nevainyengeterera nyika yedu, vaitsanyira nyika yedu, vainamatira pasina, vaita sezvinonzi vari kunamata Mwari asike kudenga. Why? Oneka apa akanga ari president Kenani Banana, mai vake ndevekuBotswana, akanga ari Msuti, but baba vake vakanga vari vekuMalawi. You see, ndobva matora munhu akadaro, ndobva mamita the head of state. Maari hamuna ropa reZimbabwe haritorimo. So toda kupa another example diki. If you go back into the scripture, Bible, kune vanoita zvemaBhaibheri, kune vanoita zvekuverenga, mukaverenga munhoroondo, kunyange vaprista vakanga varipo nevaprofita vakanga varipo, pane nguva yekuti the head of the state of Israel aifanira kuti anyengetere. Ndo saka manzwa chinzi vana Samuel, when he was the head of state, aiti akadana kuna Mwari, Mwari ainzwa. Vana Samson vaiti vakadana kuna Mwari. Handi munozwa Samson akamboitonga nyika yeIsrael. Vana Gideon, Mwari aipindura because aitarisa pamusoro pavo as the head of a state. Vana Saul, vana David, vana Solomon, paakaisa munyengetero Mwari akamupindura. Aimupindura pakuti kudii, muri kureva here kuti panyika pakanga pasina vanhu vakarurama kudarika Solomon vakanga varipo? Pakanga here pasina vanhu vatsvene kupfuura Solomon vakanga varipo? Why is it that Mwari vakanzwa munyengetero waSolomon, mambo Solomon mwanakomana waDhavhidhi, kudarika vaprista vakanga varipo vaipinda munzvimbo tsvene? Yakanga iri nhau yekuti vaprista kunyange vakanga vari vatsvene pamberi paMwari, but nekuda kwekuti they were not the head of state, kune type yemunamato inofanirwa kuitwa nemutungamiriri wenyika, the head of a state, zvichienderana nekuda kwekuti iye ndiwe rudzi rwupi, ropa rake nderipi. Izvo zvese zvinoattracta mablessings, zvinogona kubloka mablessings, zvinogona kuattracta zvituko. Ani muri kuzviona manje? That is why muchiti kana muchiverenga magwaro mukaenda kuOld Testament, David achirayira Moses achirayira vaIsrael. Let me correct this. Moses achirayira vaIsrael anoti vakomana kana muchinge mazoenda kunyika yaIsrael kune makomo maviri, rimwe regomo racho ndeGerizimu, ndobva vari vane rimwe zvanzi makomo yakatarisana rakati rakamera mukuti riri panzvimbo yakati pane miti yakati rakati riri pakati. Kana mada kunoropafadza vana vaIsraeri, vaprista vachofanirwa kuti vakwire pamusoro pegomo, vane madzishe veimba yekwaJudha mugomo rakakati voropafadza vanhu. Asi kana muchinge mada kunotuka vavengi venyu, makomo yanga ari maviri akasiyana. Kune gomo raikwirwa, teeresa zvandinoda kutaura. Kana muchinge mada kuenda kuhondo kunorwa nevavengi venyu, kutuka vavengi, I think mapastors akawanda, maprophets akawanda, utungamiriri hwemachechi vanogona kutipupurira chinhu ichi kuti shoko rinotaurwa naJeff Judah usanari nderechokwadi. 2 mountains.
rimwe nerimwe rinokwirwa maringe nechinangwa chinoda kuitika chezvakarayirwa naMozisi. Zvoreva kuti hamugoni kukwira kugomo rekuropafadzwa muchida kundotuka vavengi kana kuenda kugomo rekunotuka muchida maropafadzo, asi ari kunamatwa pandimwari wokumusoro kudenga. Muri kunzwisisa here mhuri yeZimbabwe? So inzwai kainini, kunyangwe zvakadaro nazvino Mwari haachinje zuro nhasi namangwanani kusingaperi pamusoro penyika yenyu yeZimbabwe. Kune rudzi runofanirwa kunzi runofanira kutungamirira nyika iyi. Tiri kunzwisana? Mukashayiwa munhu iyeye hazvifambe zvakanaka, haisi nhau yemavhoti, haisi nhau yekuti tinoda nhingi kana kuti hatimude, inhau yeropa, inhau yeropa. Ndo nhau yandoda kuti ndidzidzise mhuri yeZimbabwe pazuva ranhasi. So Kenani Banana abviswa. Tati Kenani Banana baba vake ndevekuMalawi, mai vake ndevekuBotswana, asi vakange vari muBulawayo kuEsgodini uko kwaakaberekerwa. Akanga ari prime minister akabata hurumende, anonzi the head of the government. Ndekuti Kenani Banana, he was the head of the state 1980 to 87. Mugabe anga ari the head of the government, ari prime minister 1980 to 1987. Mugabe baba vake ndevekuMalawi, mai vake ndevemuZimbabwe. So ropa rakanga riri maari nderechinyasarandi nderekuMalawi. Ani muri kuzviona zvinhu izvi? Okay. Ndotobva ipapo 87 Mugabe ndobva azviita head of state. Head of state uyu ari kukanganwa kuti iye baba vake ndevekuMalawi, amai ndevemuZimbabwe. Azvaigona kuti agamuchire ropafadzo kunyangwe dai ainamatirwa kana kuti iye kunamata kwake hakwaigona kusunungura kana kubatsira nyika. Zvinhu zvandikutaura zvii munofanirwa kuti musvike pakuzvinzwisisa. Then Mugabe ndobva achemberera pachigaro. Naika achemberera hake pachigaro ichochocho, svika kuzviitira tsvina neweti, vanhu vachimuta vachimuvhurira mabhuku yana Jeremaya nevakadzi vake nekudii vachitamba neshoko raMwari. Ndopauya uyu mubumbwa uyu Mnangagwa wekuZambia akatombodhipotwa ruviri munyika yedu ichiri Rhodesha, chindadzokere kumusha kwake kuZambia. Kuti Mnangagwa chisi chishona chibumbwa chinoreva kuti murume wangu awira pasi emasono. Iri rekunzi dambudzo ifojari rakange riri prophetic kuti zvinhu zvese zvaanobata zvine matambudziko zvakatukwa. Ini hasati ndakamupasikari kuti dambudzo rakange riri dambudzo raizowira pamusoro penyika yeZimbabwe, ndosaka zita rekuti dambudzo riri rechishona. Na ndoda kuti musvike pakunzwisisa shoko iri mazuva ranhasi. Right. Vana mahwati mazama kuti muhwati hachisi chindevere, hachisi chindau, hachisi chivenda, kuti muhwati hachisi chisamanyika, hachisi chikorikori, hachisi chizezura, hachisi chitonga, kuti muhwati hachipo 8 dialects dzechishona, kuti muhwati chibumbwa. Ani muri kuzviona manje? Ndiko zvakaita uchiwenga uyu muchikunda ndokuMozambique uyu, mwana wako ni mai vake nditete vangu pachiri mamunga kwasekeka tisa anaseke mutema ndokutaura. Hazvi kutaura zvinhu zvekubvotomuka, tiri kupa first hand information. Then vanhu ivava right now vakabata nyika kuti dzvi, vachiitonga, vachiuraya vanhu, vari kutowedzera mhosva pamusoro pavo. Ivo vagara vane dzimwe mhosva dzekuurayisa futi vamwe vanhu besides mandevera avakapedza ukadidika kumaTebeleland uko nekuMidlands. Besides ropa revanhu ivava, vana veZimbabwe vamwe vakaponda paTembu apa over 7,000, paChimoyo over 10,000, paNyadzonya over 4,000. Ropa iroro riri mumaoko avo. Then vanhu ivava vatora moti imimi mune ropa, imimi tungamirira nyika. Zvinobuda here? Hazvibude.
nzwisisa. Ndoda kuenda pane imwe example yeshoko raMwari paitarwa pamusoro penhau yechegumi. Shoko raMwari rinoti hamuzviziva here kuti Revhi wakabhadhara chegumi ari muchiuno chaAbhurahama? Nekuti vanhu vakanga vada kunzwisa sei kuti pamarudzi 12 aIsraeri vaRevhi vakanzi havabvise chegumi, asi kuti vanotodya chegumi. Zvakanzi vakabvisa chegumi chavo kare vari muchiuno chaAbhurahama. Zvinhu izvi ndezveropa. Ndatiendei pakuti Chamisa sekuru wake wakabva this other place, kwaChamisa kuMalawi. Jobo Skala akabva kwanaSkala kwavo kuZambia. Ropa remadziteteguru, ropa rerudzi runoramba richivatevera. They cannot run away from that nokuda kwekuti vakaberekerwa muZimbabwe. Hongu muZimbabwe ndizvo, asi ropa riri mavari nderekupi? Nderechinyasaranda, nderechichawa, nderechibumbwa, nderechibwidi. Muri kuzviona manje zvandiri kutaura izvi? Ndoda kuti ndikuudzei kuti blood is thicker than water. Mukaita zvese zvamunoita, togoita tose tichibatsirana tichifurana nekudini, but kana tisina kutsvaga mwana womuZimbabwe kuti atungamirire nyika iyi hazvizoiti. Zvino vabumbwa vakagara vazviziva machawa aya mabwini. Ndosaka muchiona even makambani emaZimbabwe vana Patrick Nyarira ungani mabhazi akadzana kurwa, vana Kambasha, vana Mutumwa Mawere vakatorerwa makambani vakasiya makambani emabranda. Haisi mistake. Zvinhu vanhu veZANU-PF zvigure izvi zvinonyatsonzwisisa nhau dzeropa. Ndosaka maiona ana Len Mujongwe vaiurayiwa, vana Morgan Tsvangirai vaiurayirwa nekuda kwenhau yekuti ivo ndeveropa remunyika yeZimbabwe. Zvese zvavanobata vachiitira nyika zvinoendera mberi, but ava nokuda kwekuti hadzisi hama dzedu zvavanobata, kunyange vakashingaira vakadhinda zvitupa vakazviti maZimbabweni vakafoja vakaita mutupo wefojari. Kana iye Mnangagwa akada kuti ndiri shumba, mangwana akada kuti ndamusiyamwa mhofu, mangwana akazoswera akuzviti ndanzosa manyanga mukauri. Hazvishande. Vari pamabwida akawanda vamwe toziva vakatombozvita namoi takaenda kumafuneral kwatei. Handina kukuudza here kuti South Africa uchibva kutaundi inonzi Vereeniging uchienda kuJoburg pana R82 kune nhikirini, kune simeti ririko kunonzi kudhuze nekwaBhoko. Takanoviga ikoko mwana womunhu wechibrand aya. Mwana uyu akaberekerwa muSouth Africa, baba vake vakaberekerwa muZimbabwe, but baba vavo sekuru vakabva kupi? Vakabva Nyasaranda kuMalawi mubwidi. Akagodetemberwa chinzi mwoyo kudidi, chitunha chikaramba chakashama, kusvika vazonzi taurai mutauro wekumusha kwenyu wechinyasaranda. Ava vasikananda anateti ava vanewo mwana afa vakati hatigoni, vakatsvaga vanhu vanogona chinyasaranda vakatanga kutaura chinyasaranda chichewa. Vakati vataura chichewa chitunha chakavhara muromo, vanhu vese vakashamisika, takatogona kuviga munhu. Zvino nhau yatiri kutaura yekuti yerudzi haichinje. Nyika yeZimbabwe ine chivanhu. Takaramba takatarira tichiona ana Mnangagwa maZambia nemabungu achigadzira mastatue ana Mbuya Nehanda. Mbuya Nehanda ndeverudzi rwedu isu. Ndananda achihera imhofu. Ivo vabumbwa vaiteketerera mutupa vachiti ndeani? Vanashaminuka vahera ivo vanoteketerera mudzimu yenyika vachizviti ndivananikwa. Vanachangamire dombo vanhu imhofu guys. Ndosaka kune makomo rinonzi dombo shava rudzi nedzimwe nzvimbo dzokuti tinogona kutaura vana Dungwiza vanani inzvimbo dzevayera shava. Chagai maZimbabwe angave muyera moyo chaiyo, uri kuzvinzwa? Angave mhofu chaiyo, ingave nzou chaiyo, ingave soko chaiyo, ingave nyati chaiyo, angave save chaiyo, nemwe mutupo inozikanwa munyika medu yechokwadi. Muvaise pautungamiriri munoti nyika yenyu inoita sei within 6 months. Kwete zvefojari zvoda kuitwa izvi. Zvese zviri kuitwa izvi zvini muchiita mashiripiti, muchitsvaga misonga nemazamu nekun'anga. Munogona kuita upresident but hazvibudirire. Muri kutambisira vanhu nguva, muchidzosera nyika kumashure. Imi mamuzvione here kuti pese panobuda diamond vabumbwa vakasvika rinodisappear, pese panobuda gold machawa akasvika riri kudisappear. Mwoda everywhere. Hamuzvibvunze. Iko ndozvinyika yedu haisisina kana mari yayo.
takushandisa mari dzekune imwe nyika, but nyika dzese pasi pezuva dzaitoshuvira kuti dai mari yedu yafanana neyekuzimbabwe. Zvakonzerwa nevanhu vatisina ukama navo, vapinda paushe. Varungu vakanga vakachenjera kuti zvose zvavaita vaenda kune varidzi venyika vovatungamidza kuti tiitirei, tipirei mudzimi yenyika, zvinoitwa sei. Vanhu vangu vakachenjera. Zvino aya makava aya, mabumbwa aya, ndichapedzesa nyaya.